Ndakatarisa kudenga, musodzi pamatama ose. Right, vazukuru ka, ndoda ndikuudzei chokwadi. Kana mazogara ka, ndoda kuti mugare muchiziva kuti zvoni Baba Shero, Alec Macheso, chibaba. Manzwa? Ai, izvozvo ndati kunyange mukadii mukadii, kunyange kukaita vapfana vanosimuka, garai muchiziva kuti Baba Sheroni, Baba Shero chibaba pamangoma, vazukuru. Even live show yavo ka, hai, unofeela kuti apa apa ndabhadharira mari zviripo. Haune uchitonzwa kuti dai ndambobhadhara futi, because Baba Shero vanoziva zvavanoita, guys. Is our living legend watinofanira kunge tiri tinocelebrate, handiti? Ehe, hade Baba Shero havana watinovacompare naye kana one, havana comparison. Manzwa, vazukuru? So chiteerera ndisati ndakuratidzai zvinyowani zvavari kubika zviri mupoto, handiti? Album ravo ra2020 rinonzi Tiyamurei. Ndiri sakuruka, tisi tinoudzwa zvinhu izvi, handiti? Tisi tinoudzwa kuti zviri kufamba sei. So usati waona sample, ndokumbira kuti usubscribe to this channel, turn on your notification bell, kuitira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified, handiti? Thank you very much nebasa rese nesupport yamunopa pamusha penyu, basa richienda mberi naUncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Mukanzwa umwe anenge achiti firinyi firinyi, ndiri uncle ka, batai muinze padare, handiti? Ehe, ndinobva tati much love. Tiri kuita panapa ka, vavariri kuda kuti tione kudi kufadza imimi varidzi vebasa redu, saka tinokudai chose. Zviri kutoitika izvezvi.